iwewe manje tione kuchida kuti murume waya handipesa zvindosandamuurira wamuurira but akarega kushanda iwe unomusiya futi because zvino uchiti mari iri kushota. Mari iri kushota. So this is what the problem is, because if you're not adding anything to someone's life, you are definitely subtracting. There's no other. If you're not adding anything, you are subtracting. There is no division, there's no nothing. If you're not adding, you're definitely subtracting. So this is what I would be saying. So what's the point? You can first what you're saying, add, right? Why get into? You need to sign a different contract. Okay, the guy says, okay, in a flat trunk, urugara flat copy, and they got flat trunk. Okay, on a flat trunk, fine. You want to move her in. All move so garanewe. For what reason? Tango wa check out pan we are contributed. Are we a nay? When what do you know dana aches garrega na mai wake achirero na mai wake. You have to walk to run the money. We are garaneni. Azibadari renti, azibiki, azitsvairemba machona, adziwaridze magumbezi. If any, dzinotowaitira magumbezi, dzadhakwa. If any, dzinorutsira papilo, dzadhakwa. And mangwana wakusenzeida pilo yacho ichinjwe. Dzotoita tsvina, dzadhakwa. So, iwo wadana munhu anga akazvigara namai vake achitonetsa mai vake anoti tazorora. Uya munhu kuti family inenge ipamuchato vanotamba zvokutamba zvezve kuri kufarira kuti hey at last. Kuri kufarira at last zvazoenda pedo itazorora. Zvaenda zvaona atorawo. So this is what I'm trying to say here. You know what, guys? Some of these problems we create them ourselves. Wozobata munhu achiti waona munhu achizviurira mubhawa iwowo arikuzviurira munhu uyu mubhawa womucha siyawo zvebhawa uye kumba kwangu urege chiure awa ndo tuchiita mukadzi wangu ende urega chiure kurega chiure inoda different transaction zvawabvumira zvokuya kumba kwako iyi ndeimwe transaction. Munhu akubira yatenga chingwa 50p akupa change zvokuti akubira inodo imwe nyaya iyi iwe dhila nechingwa chauri kutengesa ichi you're selling bread as a new transaction, right? Watora ure mubhawa ndeimwe transaction zvoita mumba zvokuti wanzi achirega kuvura yadoa imwe different transaction auza okay app yakandiwana ndakadownload yemubhawa yange iri yechihure haunomboi undownloada zvazvikuibvisa nozi to remove it from the phone udati irambe irimo asi isashandiswa. Hausi kudownloada a new app inoita munhu yose vabhodhi oona app yaichirimo oichandisa otanga mublame. So a lot of you girls, a lot of these relationships, people don't cheat when they get married. You find a person already cheating. This person is already cheating on you while you're single. This person is already cheating on you while you're a boyfriend and girlfriend. So the person is already cheating on you. And you say, would you marry me? Oh, sure. Dzimwe nguva munhu anouya kwauri kuti ndane nhumbu mbiti haubvunzi ndeani shanda kuti umanyonoudza vabereki vako munhu anga achitoda kuudza kuti ndeani akuudza ndeani but iwe uri a better option odoona dzakabira idzi yatova yakosva munhu akati ndine nhumbu muri mukomana nomusikana mubvunza kuti yaani even ndingabvunzi izvo ndakarova nyoro iwe shamari vangani vanhu vamunorova nyoro vamusinganhumburise just because munhu auya kwaura kandane nhumbu it doesn't mean that you just want to I have to. Some of these people actually, I remember this other girl
akatongoita nhombo yakewo zvake kumakwegwest kare. But munhu vaidana vanhu 3. 1 rari loja ndo rairova nyoro. Tukomanawo tuve eji yedu tumotanga kupfekawo makondomu turi kusango tichipfeka makondomu turi kusango. But loja rasingazovane time yekupfeka kondomu because uye aitsemurira mumba. Saka unosingadi kubakwa nababa vacho. So zvakazara zoti milo yayo yakabhadini anomburiswa manje. Obviously pane machanges anofanirwa kuitika. Loja rofanirwa kumove out zvikabuda pachena ndo rairova mwana anomburiswa iyi. Unatoona? So or another option loja roramba riripo asi smilo otsvaka chi umwe womufesi wokupa kunze uko ndobaizwa iyo vakomana smilo oti ndine nhombo mufesi wafati shamwari kwakadii wakadi kupfeka uyu ndakutobvunza vabereki vangu shamwari bvunza ndeyani ende bvunza mubvunzo kuti takaita rini. Rega kuasuma kuti ndeyako just because wakarova nomunhu ndo pamunopinza maproblems ipapo. Just because munhu akuti ndane 32 years ndofunga marriage ndakunida marriage. Hausi baba muponesi iwe. Roora munhu ari kuedda something mulife mako. Tsvaka munhu anoedda something not ari kuseparate. You know? Ngawe kumusha kwekuya vakuru vedu vekare vairoora munhu. Sometimes they would marry a person because anogona kuridza hlava kumombe and anogona kurima. Fair enough. But because you find with some of you guys, you just get married to a person because ane magaro. Really? You want to get married to a person just because ane magaro? The person will come into your life. You won't even take the kids to a park. A guy will not even go jogging, never na panza, but come on, let's play on the swings. This guy will never sweep the floor. Okay, indiro zapedza kubikwa. The guy is actually jobless, but he'll wait for you to come back from work and cook while he's on Xbox. I didn't want to marry you. I wanted to stay in Zimbabwe. I was doing very well in Zimbabwe. There are a lot of I was doing very well in Zimbabwe. A lot of people, I was doing very well in Zimbabwe. What were you doing in Zimbabwe? I was doing some of them were staying with their parents. Doing very well. You were not doing very well. You're not doing very well. For a reason. Vanga doing very well vakasara. Variko. Hakuna munhu anouya ku-UK. I was doing very well. Anyway, chamari, you came to diaspora because you're not doing very well there. Wana certificate yangu. Chamari, certificate inokuita very well zvinhu zvakatosiyana. Certificate inokuita very well zvinhu zvakatosiyana. I was doing very no, you're not. So you either those guys, you take the guy from Africa, he's not good in bed, he doesn't look after your kids, he's not cooking, he's not even good in anything, he's playing Xbox. Or my games about TV, about computers. Or he just watches football like me now, watching Man U play Wolverhampton. Straight after that, you go, hey, why are you late? Hey, what time did you call this? And you're coming from work. Oh, he doesn't even come and pick you. Just go drive a motor to pick you. Okay. Go drive a motor to pick her. He's not even doing that. But you got to work on the weekend. You're not going to a night out with your friends. No. I'm the dad here. Didn't baby panap. Lasagna, and get the lasagna. Lasagna. So that's a big lasagna. You. Wakazvicherera mwena wako iwo wakaenda pamwena wanga wapinda nyoka. You were digging pamwena uyu. Nyoka ikabuda. Yakuruma. Waruma nechekuchera. Wega. Hapana nokubatira shamu kuti roora. You don't have to if you don't want to. You know? Why buy the whole cow for a sausage? Tozvakambotaura munhu. Unda kunotengerei ng'ombe yose? Listen,
Okay, some of you may say, oh, I got married because I want to sleep with him. Shamari, how many people do you sleep with who are not married to you? Do you really have to have a ring there to get someone to be called by your surname, Mr. and Mrs. What, so you can have sex with them? When some people can actually get sex without even that, when you can actually get sex from a club or get sex from a vibrator or something, and you choose to go and marry someone, take someone akapfeka trousers to stress, someone who is actually at a risk of even abusing your own kids. Do you know some of these guys will marry you for your kids? Because une mwana akanaka muchanyengerwa vana nemani. So what I'm trying to say is, if someone is not adding into your life, he's definitely subtracting. Because if he's not adding into your life, what's the point? Do you buy something for nothing? I bought this ugly jacket because it's warm. I can't just, I bought it because it was on sale. Women do it sometimes. They just buy things. Oh, I bought this food because I was hoping to meet a hungry person somewhere and give me. Really? I just right now some of you are like, I just want a guy. Is that a condition really? That's just that. There are so many guys vasingakuuriri vane dzisingamiri tokuvigira iye anokuurira sei isingamiri. Really? You need to have my conditions at 10 or 11. No. I want a person who is like this, and I want a person who's got this. You are allowed to choose a degree. Degree law because I know the criminal. Degree law. Protect. You can do that. Yeah, it's your choice. You can choose to say that. Listen, you're still free to. Don't put yourself in just want anyone past. Past anyone. Anyone. You're not even saying are saved. You're not anyone. As long as you're not matched. Shamori. Anyone. You're nothing. I'm with past. As long as I'm with door. Anyone. You're not past. Then one day, pastor said, "Iwe, siam kazi aurora rinani." I don't understand, pastor. One day, uchachirega uchibvisa chegumi chocho. Pastor wagoti, bro. Siam kazi yatererwe. Tokutsvakira umwe. Because my pastors know zvita mazana zvimwe zvimapastor. Zvinotsvaka munhu ane tumapepa ari single zvohukanisa neasina mapepa ari obedient anobvisa rent anopeya more chegumi. Wakangona mukaita brother, listen guys, kana uda kuroora wakangoita brother wemuchechi ari close to a pastor, you have put a high anobvisa chegumi, pastor akajump oti how high haumbogari 1 year usina kuroora ivo. Azvite vanodori nelist nemo vakadzi ukaona uchigara long time uri single muchechi mauri momo, pastor vasingaisi effort yekukutsvagira wekukuroora hausi in good books navo. It's either uri chikafu chavo or otherwise they know those guys. Unotonza chiti my brother you're a single man. Hey, what happened to your marriage? Did you divorce? Oh really? If you stay in the Lord, I'll create. I will pray and will find you a woman. We'll find you a woman. Yeah. Hey. Dzonditsvakira padziri kurova kana kutsvakirwa dzinoziva chipopeti chinoshandiswa chokuti ukangonzi pay yese what someone they can control. Iwo unopinda mumba so funga wakabata maremote nemaremote ako 2 usingaziti idzo dzimwe dzemba dzine mamwe maremote adzinadzo. Each time you switch on with your remote, iye anoswitcha off neiwe ari upstairs kuti remote haisi kushandei. Iri ndikaswitcha on yodzima yega izvo dziri kuidzima. Ndoma relationships amopinda. You go into a marriage with someone who doesn't benefit you at all.
this person doesn't benefit you at all. If any is the source of stress, you come from work wakaneta toya tsikunetsa netsa vana vakanga ida kurara museti vanzi budai mani muruta noise iwe pamwe unoida kurara mubedroom mako mauri kubhadhara rent unoridza ngonono mani go sleep downstairs wakunzwa ngonono iwewe dzemunhu uyu iyeyu munhu uyu ndodzawakunzwa ndiye anobhadhara rent pamba pake iwe wakangoshipiwa ukauya handidi mukadzi anouya kwasviba ndinoita night shift handidi izvozvezvo handokusiya so uri kucontrolwa nemunhu asina chaari kucontribute in life, in your life, and you're actually giving them the remote control. Munhu auya papati asina chaanacho, pati yanga yanzi uyai tiite macontributions egochi-gochi, ouya papati yaangasotozi makamana nyama musaigocha muchidaiswa handidi nyama inogochwa so guys nyama yamuri kugocha hainaki. Don't do that. He is actually telling you how to gocha nyama yako yama contributor imimi iyawe yakabata maoko. This is what happens in a lot of marriages. The guy who has got nothing, the guy who is not contributing anything, is the guy trying to put my rules in marriage. And did him kazano die,